Matthew chapter 2, Matthew chapter 2, Matthew chapter 2, Matthew chapter 2. Makata bo shatala bo sharia mandele ketere bo shiaka rada bayandele bo shiaka dala bo satariyama menta barando le kedere bo shiakata. Matthew chapter 2, Matthew chapter 2, Matthew chapter 2 from verse 11. Matthew chapter 2 verse 11. Matthew chapter 2 verse 11. And the Bible reads, on coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented with him gifts of gold and incense and myrrh. And having been warned in a dream not to go backward to Herod, they returned to their country by another route. They returned to their country by another route. After they worshipped him and presented the gifts, they were warned in a dream not to return back the same way. So they returned to their own country with another route. My wise men, they came to worship him and to present my gifts. So they used a rod, but this time after they worshiped and presented their gifts, they were warned in a dream. Remember, when they were coming, they were being led by the star. But now after worship, after presenting their gifts, they were warned in a dream. They were warned in a dream. They were warned in a dream. Having been warned in a dream not to go back to Herod. I want you to get this picture here. There was a star leading them. But the level was changed. They were being warned. They were being led. Nesta iri outside. But when they saw him, worshipped him, gave him gifts, now the instructions were being given to them in another dimension. Outside. But inside. So dreams muno unorota akarara mu mind make une zvaanoona zvaanodzwa. Kureva kuti pekutanga vakauya being led by a star that was outside. But now they worshipped him and they saw him. The dimension of being led now changed from outside to inside. And to me, I got this picture. If they were being warned in a dream, which means the star outside. But now through a dream, a personal encounter ya arikuita inomuconvinsa mukati make. Hakuna aigona kuona dreaming asiri part of these people. But pavaitevera a star, vamwe vanhu vaigona kutoona star iyo. What am I saying? Mwari wakashifta from the level outside to inside. They were being led by a star when they were coming to Jesus. But when they saw him and worshipped him, they were warned in a dream not to go back the same way. Which means, after encounter na Jesu, their direction changed. Their route changed. Vakamboenda nekwa Herod kunombodzima star. Vakamboenda nekwa Herod kwekuti star inogona kumbodisappear vapinda mumba Herod. So this time they are using a way isingagone kuita hinda chiruda kuitwa naMwari muupenyu hwavo. It was now an inside thing. From a star to a dream. From a star to a dream. Kubva panyeredzi kusvika pachiroto. Chiroto chiri personal. Chiroto chiri inside. Nyeredzi iri outside and anyone can see it. Zvingarevei muupenyu hwedu nhasi. Kuti because of the encounter with God, nekuda kwekunamata Mwari nekutsvaka Mwari, Mwari ngavakuwanire nyasha. Uregere kufamba the same way
ine vanhu vari jealous vari kuda kuisa attack mune chinhu chaunoda uregere kudzoka the same way. They came through a way yakavasvitsa nekumba kwaHerodhi. I'll read Matthew 2 verse 7. When Herod came to the Magi secretly and found out from them exact time and star, he sent them to Bethlehem and said, go and search carefully for the child. As soon as you find him, report to me, that I may go and worship him. That I may go and worship him. After they had the king, they went on their way, and the star they had seen in the east went ahead of them until it stopped over the place of the child. When they saw the star, they overjoyed. So varuma vari kutungamirirwa from outside nenyeredzi. But pavakaita encounter naJesu vakamunamata vakamuona, kutungamirirwa kwavo kwakashifta from outside to inside. People can temper around nezvinhu zvako zviri outside you. But there is a level of blessing Maria vanoisa mauri yekuti vanogona kuita temper around nezvese zvakakukomberedza, vakakurasisa, vakakutorera, vakakubira, vakadii. But chakaiswa naMwari mauri hachitoreke. Sunday was ministering concerning the issue of blessing and blessings. Ma blessings zvinhu zviri tangible, zvinooneka, zvinobatika, zviri pamunhu. Matsotsi kana kuti vamwe they can temper around with blessings ako. But a blessing which is spiritual empowerment iri inside you, no one can temper around with it. Why? Nekuda kuti chakaiswa naMwari. Uchiona kuti there are people kuti vanhu vanomuita zvavamuita, vanhu vanomurwisa, vanhu vanomuataka. But after some time, he can still bounce back and make things happen in life. Vanhu votoshamisika kuti but takamuita zvakati tikasiyana naye tikazodai, so vanhu vakamubira zvakati, vakamutorera zvakati, vakazodii, but he is still moving on, he's still bouncing back. Inyaya kuti the blessing is inside. The blessing is inside. Nyasha dzinorarama dziri maari. So vanhu vakasuduruka, vanhu vakamuvenga, vanhu vakamurongera zvakaipa, he can still bounce back because he is blessed. So people can temper around nezviri outside. They cannot temper with what is inside. Look at Joseph. Vakoma vakamuitira jealous, vakatora jacket rake, a jacket of many colors, vakarinyika muropa rembudzi vakanopresenta kuna baba. Aenda kuEgypt atengeswa. Mai Potifa vakabata bhachi, vakanorepresenta his evidence, akaenda kujeri. Arimo akanopfekedzwa zveko. But still there was one covering, one dressing yanga yakaiswa naMwari mukati make. The gift of the blessing inside him. At the end, vatora ma colors, a jacket of many colors. Akamanage kuenda kunoita mambo ku Egypt without that jacket. Why? Because he was blessed already inside. So people can temper around nezvinhu zvako. People can attack you. People can reject you. But one thing I know, ukaita encounter naMwari, nyasha dzaMwari dzikava pauri, there is an inside blessing that men cannot take away from you. Sorry, there is an inside blessing that men cannot take away from you. In order to say that inside blessing, Bible rati, pavakashika kuna Jesu, they worshipped him. Number one, you worship. Be a worshiper. Worship must be a lifestyle of a believer. Worship, created the atmosphere of God around your life. So they worshipped him and they presented their gifts to him. It was through their worship and their giving. Actually, worship is accompanied by giving. Giving must be a lifestyle of a believer. So they worshipped him and they presented their gifts and they were warned in a dream. A worshiper and a giver attracts another level of blessing from God. These men were coming to worship Jesus.
pavaiuya kuzomuwoshipa uye nekuupa zvipo. But vasati vaita, they were being led by a star. But pavakanomuwoshipa vakamupa, there was now a shift, a change. Yekuti the blessing was now inside. Kune kutaurwa navo kwavari kuitwa nedenga usingaonekwe nevamwe vanhu. Pekutanga vaitevera nyeredzi, but vamunamata vamupa zvipo. They were warned in a dream and they changed their route. Every route in my enemies are kuplota attacking your life. Every direction, every road in a vanhu vasingafari kuti upenyu hwako uende zvakanaka. Mwari ngaakubvise murodhi iyo. Vanhu ngavashamisike kuti taifungidzira kuti anopfuura nepano nekuda kwokuti nzira yatinoziva achishandisa. May God make another way. May the route be changed. Mwari ngaashandure nzira yaunofamba nayo. Vanhu kana vaifungidza kuti uchabudirira nekuita izvi, ngavashamisike kuti wakazobudirira wasiya izvozvo nekuda kwokuti kune vanhu vakaseta a trap kuti paunoda kuita izvi tiripo nokuti uchada help kwatiri. Pane vanhu vakaseta a trap yekuti pese pauchada kuita chinhu ichi unofanirwa kuona ningi nokuti ndo vanozviziva, ndo vanokugadzirira nzira nekudini. May they be shocked kunzwa kuti munhu uye asvika kumba kwawo but haana kushandisa road yakajairika, road yemazuva ese. They changed their route. They changed their route. They changed their route. They were warned in a dream. They went back using another way. They were warned in a dream. They went back using another way. May God create a way. May your worship and your giving attract the voice of God to give you an instruction. Yekuti avoid kuenda nenzira dzawakagarirwa. The devil has already set an ambush against your life, against your business, against your family. But may God give you another direction. May the blessing and the favor of the Lord show you another route. They were warned in a dream not to go back to a road. They turned to their country by another route. So iri konzira yekuti unoona kuenda usina kufura nekumba kwa road. Tine vanhu vanofungidzira kuti ukasapfuura nekwavari. Tine vanhu vakatoisa a declaration kuti hakuna kwaanoenda akasandinyengerera. Tine vanhu vakaisa a declaration kuti hakuna zvinoitika muupenyu hwake asina kuti consulta. There is God in heaven who makes a way where it seems to be no way. Mangwanana ano ndinonamata, mudikani ndinotaura nyasha. Sister Constance Shava Makadienyi, God bless you. God bless you. Mwari wakitrinisha Gertrude Mutizi, Florence Maningi. May God change direction. Mwari ngavachinje nzira dzaupenyu hwako. Vanhu pavanofungidzira kuti uchaya nepapa apa Mwari ngaavhure imwe nzira. Vanhu pavanofungidzira kuti uchabudirira nekuita izvi Mwari ngaakupe zvimwe zvokuita. Vanhu pavanofungidzira kuti ukasauya pavari haugoni kusvika kwaunofanirwa kusvika. May God give you another route. They were warned in a dream to go back with another direction. I pray for the grace yekuchinja direction. Usvike kwaunofanirwa kusvika. Usina kufura nekune vanhu vakakumirira, vakakugarira, vakakuvenga. May God open a way. May the blessing of the Lord usher you into another route, into another direction. In the mighty name of Jesus. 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 Mwari ngavakuwanire nyasha. Mwari ngavakuchengete vakugonese muzita raJesu. Christine Gweshe, Reward Chigamba, Joshua Katumba, Pastor Edwin Musiwa, God bless you. Loveness Nyika, God bless you. Tenda Kwendai Kwenda, God bless you. Christine Gweshe, may the good Lord bless you. Lee Chiwome, Miss Holloway, may the good Lord bless you. Mangezi Barbara, God bless you. Pronia Mapondera, God bless you. Cynthia Kamanga, God bless you. Rebecca Chimenya, God bless you. Loveness Nyika, Ranz Makjo, God bless you. Mwaiwakitre Nyasha, Situation, God bless you. God bless you. Edward Bishoni, may the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Brian Mafua, may the good Lord bless you. Nyowa Manyara, God bless you. Blessing Mongwari, Eneti Chida, Rochi Muzi. God bless you. Bana Mai Maduro, Kwakadiko, Australia, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mariwagitri Nyasha, Constance Chimanda, Chipochi Boy, blessing Luzawe. God bless you, God bless you, God bless you. Tatenda Mupinu, Caroline Mandirasa, God bless you. Amazangu muskere murugare, muskere munyasha. We meet again tomorrow by God's grace, by God's favor on this platform, same time. God bless you, God favor you in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mwari wakitire nyasha, mwari wakuropa fadze wakuchengete muzita ra Jesu. I'll be in Rua this week. Thursday and Friday, AFM Rua. You can join me in the evening live on this platform. So after Rua, then we'll be in Chitungwiza. After Chitungwiza, tinengetiri kwa mtare, mwari wachititira nyasha, mwari wakuropa fadze, mwari wakuchengete, mwari wakugonese, muzita ra Jesu. September, I'll be coming to Durban, tine all night to Durban, and also same September, tinengetiri ku Cape Town, mwari wachititira nyasha. God bless you. Bye-bye. And don't forget also to send your donation for data. Zakanaka amazangu, we are part and parcel of the movement of God. You can also send your airtime so that we can continue to broadcast at any time, whenever I want a platform to minister. Sometimes zongoita audio and nesa kuma group ya WhatsApp, but whenever I'm ministering, if you are a partner which send your data on this platform, mwari wakitire nyasha, mwari wakuropa fadze, mwari wakuchengete, mwari wakugonese. Bless you, God protect you, may the favor be upon your life in the mighty name of Jesus. Bye bye. Amen and amen. May God change your direction. Mwari ngavakupe ruzivo pamusoro pedzimwe nzendo. Uregere kungopinda murodi nokuti wakaijaira, asi Mwari vakupe a new revelation. They went back to their country by another route. Zita ra Jesu. Amen.